Tripstars music. Agiri aderune bata zimbuyati ekishani badimani chinzo unze isuma yedimas gomanati isu dochimasta dochirova kuseri kuseri chinzo unze wachano ndati ene ndobaziya vakanetava ndobaziya vakamira nene ndobaziya vakanetava ndobaziya vakaneta ndobaziya vakanetava ndobaziya vakaneta ndobaziya vakanetava ndobaziya vakaneta aisi denja kana Jesu akazvarirwa mumenja vaiuya kwandiri vachibheja vachifunga kuti tsuro idzi vakawina kudhara tsuro dzakasara vadze kuti vanofira mahara kunge zvidhina inini ndovaronga vaudze kuti inini ndovacheka ndati ndobaziya vakanetava ndobaziya vakaneta ndobaziya vakanetava ndobaziya vakaneta ini ndobaziya vakanetava ndobaziya vakaneta neni ndobaziya vakanetava ndobaziya vakaneta vakuzviti vakopisa vari under pressure muguva vaifunga vachaperekedzwa zvimwe vega vakaenda kudenga chinzwa ngoma ndinobata mapatsi inini ndinobharura nhasi inini ndochipisa chingoma icho ndochibharura ndati ini ndobaziya vakaneta ndobaziya vakaneta ini ndobaziya vakaneta ndobaziya vakaneta ini ndobaziya vakaneta ndobaziya vakaneta neni ndobaziya vakaneta ndobaziya vakaneta ndakazimudza maoko mudenga vakanga vandiona kunge ndasarenda apa kuna Mwari ndaitengotenda zvipo zvavandipa zvakanga zvawanda vakatanga kutanga dzekuzaiza aderune madza kupfuma kwandakaita vaite kunditi pamwe ndicharwaisa kufamba nenepenzi kadzi ndakubaisa ini ndobaziya vakaneta ndobaziya vakaneta ini ndobaziya vakaneta ndobaziya vakaneta neni ndobaziya vakaneta ndobaziya vakaneta neni ndobaziya vakaneta ndobaziya vakaneta neni ndobaziya vakamira ndobaziya vakamira ini ndobaziya vakamira ndobaziya vakamira ini ndobaziya vakamira ndobaziya vakamira neni ndobaziya vakamira ndobaziya vakamira. Yo, pick out on master, DJ Scott, my headmaster, yo.